Dauluni nyaya yakamangarwa naGerald Mandula achimangarira Malcolm Chiku iri nhau yeHomestead Dispute iri mamukati masvosve area. Ndonhau yandainayo tichakumbirawo mumhangai Gerald Mandula simudzi ruoko rworudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Makagara zwi rakasimukira. Ini Gerald Mandula. Ndini Gerald Mandula. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Isai ruoko pasi. Ndokumbirawo nyakumhangarirwa Malcolm Chiku simudzi ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure. Ini Malcolm Chiku. Ini Malcolm Chiku. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanaka isa ruoko pasi. Ndakakumbirawo mumhangai Gerald Mandula kuzivisawo dare muchidimbu wakagara pasi zwi rakasimukira vasatisa kuti ungoti Malcolm Chiku. Pamusoro pedare chasakisa ndimhangarire Malcolm Chiku muzukuru mwana waSisi ari kuuya achiclaima musha waamai achiti ndoamai vake. Ndochandikuya ndichizomhangara pano. Nazo muzukuru mwana wehanzvadzi yenyu. Muzukuru mwana wehanzvadzi iwe yekutanga mumusha medu. Agoya achiclaima pamusha pani. Pamusha paLundi avo anova amai vedu kutibereka susu. Ari kuclaima achiti chii? Ari kuclaima achiti musha ndowaamai vake usiku waamai vake. Ari kuti musha ndowaamai vake. Ini muri kuti musha hausi waamai vake. Hausi waamai vake. Musha ndowaamai nyakutibereka isu. Amai vakashaya. Saka vashaya kudaro mwana uyu angasati vavepo. Amai vake ndokushaya apa ndo vanga vari mukuru kwatiri, ndo vataito semunhu mukuru kwatiri vakaeremekedza pane zvese zvinenge zvatichiita ndivo vatichitungamidza. Saka akuti aiwa amai vake ndo vakakutenga musha wamai. Amai vakatitengera musha wavo. Sabhuku wenzvimbo ine? Tagarira. Aripo here? Haana kubatikana asi ari kuHarrisburg ane murwere waamai. Asi nyaya yemakamboenda naye yakambomhangara? Hongu yakambomhangara tikaenda kwavamurapi. Ikatongwa chinzi? Matongerwo akaitwa hatina kugutsikana nayo saka ndakatoti yanga isumbe tuye kuno kumberi. Ungaitwa judgment yacho? Malcolm Chiku. Unga kutaura naGerald Mandula sekuru wako. Anziwo kumwera kuti pamusha pavari ndepaamai vako. Kana kurodare zvizere mazwiro ako uye nechikonzero chaukuya uchiti sei mushauri wako. Pamusoro pedare ini ndaiyo basa ndakatitawo zvekudziwo nemakuhwa vandanzi pasitendi pako pasitendi paamai venyu pepe pakaita sei pakatengeswa. Sekunzwa kwandakaita ndichibva ndati rege ndiite sei rege ndidzikewo. Ndadzikapo ndobva ndasvika zveshobha ndaona paive nepisi yaiva yakaita sei yakakurwa kutoratidza pane zvinhu zvakaita sei pane zvinhu zvakaitika. Ndichibva ndati kana vanhu vakuda kutengesa sitendi ika sitendi iri amai vedu hazviite sei hazviite. Ndobva ndatenga fenzi. Saka tatenga fenzi tichida kuisa fenzi pepe. Mukomana aripo mwana wasekuru wangu ndobva anomhangara kwasabhuku bati pane vanhu vari kuuya vachifenza chi pasitendi pedu. Ndobva ndati alright. Ndobva tazoendeswa kwaishe murape. Endeswa kwaishe murape ndobva tanzi tofanira kutanga because vaite stand iri muzita mamai vavo. Iri muzita mamai isi kuti stand iri muzita mamai vedu. Ndobva ishe vati isusu zvatakuita pana kuti takushitarisa mabhuku
ndoona kuti zita remuridzi westendi nderipi. Ndobva zita ramai vangu inini ndobva rawanikwa mabhuku 3. Ndokutaura iro kuti Florence Mandula ndiye muridzi westendi. Ndo matongero atakaitwa ndobva tahwina nyaya. Ava ndobva varegedza havana kugutsikana nematongero akaitwa nyaya ndokusvitsa nyaya kwavakaita. Gerald Mandula usingakunzwa kutsanangurwa na maoko muchina. Zita pamusoro zita rakawanika mumabhuku izita kwamboitika nawo wekuti amai nababa vakasiyana. Amai ndokuwana nzvimbo yavo ndokuzodzokerana nababa ndokuchisira sagwira wavo musha mutarisiro musha uyu pakasara mwana sikana uyu nemwanakomana aiva asikwa izvezvo ari maokumi mapurisa kumurune ndakasara ari baba aripo uyu nakusirwa sagwira uyu ndobva aita zvaakaita akwa kuchitengesa musha kutengesa kwakaita musha uyu ndobva tazvinzwa isusu ndobva ndati sisi ende munodzivirira musha uyu ini ndiri kuvhictoria falls kubasa ndokwandoshanda sisi muri padhuze naamai sisi ndokuchiuya amai vake uyu mwana waye angasati abarwa pamusha uyu ndokuchiuya ndokuchibvisa vanhu vese vari kweu ndobva pasara mudzimai mumwe chete anova chikuru ndingakuti zera rimwe chete naamai vake irapa ndobva tanzwa sisi ndikataiwa ndobva ndotasa musha achingovasiya varipo pane agreement yakaitwa pakuti vachisara varipo ndo imwe yacho yandinga iri pana Florence ndo vaigamuchira amai mari kubva kune vatakangotaiwa ngavasare varipo zvavo pamba vabva kutengeserwa naFlorence Zowa anga ari sagwira waamai ndo varipo ivo amai variko kumba naFlorence Zowa pakabva mama vachidzoka kuHarare sagwira wavo wekutanga anonzi Florence ndiye akatengesa including achitengesera kunamai pana naFlorence vatatu Florence ndobva toda kukutsanangurira kuti Florence uyu aripo ezvinezvo ndo amai vevana vakatengesera amai varipo mushure mekunge yambotengeswa naFlorence aiva ari sagwira waamai Florence Zowa akatengesera amai ava then amai ava vakazoita top up na 2016 mai Masanza ndo akatengeswa naFlorence Zowa achizita top up na Florence Mandula zvinoitika ndezvoda izvo ava vachitaura nyaya yavo vanoti stand iyi yakatengwa vanoti ndeamai vavo yakatengwa naamai vavo ichizonzi yaifanira kusara muzita inofanira kusara kune mukomana mudiki anoitwa sekuru wangu anonzi Gilbert ufichi Gilbert pakuzotengeswa kwakaitwa stand iyi Gilbert aivepo and Gilbert akavharirwa pakutengeswa kwakaitwa stand iyi Gilbert aivepo naamai vangu varipo then agreement of sale iyi ndobva yanyorwa naamai vangu inini vachitengeserana amai avo then iye Gilbert aivepo mai Masanza vachitengeserwa stand Gilbert aivepo kasi ava mumhuri mavo pakutaurirana kwavo pakutaura kwavo kwavanoita vanoti hanzi stand yaifanira kusara iri yemukomana mudiki aiwa zvakaitika ndezvekuti stand takasvika patengeswa kudhara tasvika patengeswa kudhara ndobva tagara pasi naamai ndobva wagara pasi naamai vangu zvakanzi imini kuti ndichakubvisai hazvichaita sei
chaita kuti Florence amai vekuyu vatengese stand namai masanza chii pamusoro wedare ndine draft yandetiri panapa. mushure mekunge amai vafa pakasara pana bankuru pakasara pana Sahwira wamai. Saka Sahwira uyu ndiye akatanga kutengesera stendi kuvanhu 3 vakasiyana. Pazobuda rimwe rekupe vachifonera sisi mai veuyu Florence wacho ndivo vanga first born kunzi musha wapera kutengeswa. Ndobva vakabva vauya zvikutaurwa nemwana ichokwadi mama vachiri vapenyu vaita vachiti mwana mukomana Gidza ndiye achasara ari panapa. Saka sisi nekuti ndo vanga vari mukuru ndo vaifamba panguva dzese naGidza vakauya vakakwanisa kubvisa vamwe vanhu vese vanga varipo. Amai ava vachibva vazokumbira vakati inini ndakatotengeserwawo musha ndakatengerwa musha nevana saka zvinoita here kuti ndigare. Ndo pakazonyorwa bepa reagreement iro ramai Masanza rina sisi naye Gilbert as witness nemuzukuru uyu mwana wahanzvadzi masignature avo aripo. Ndo zvakazoita kuti mai ava vadi vasari. Asi musha uyu wakatengwa 1994 tikakura chigara ipapo. Iye wati kutaura Gilbert achidzidza paChoguguta primary school. Ini ndaikwira hangu kombi ndichidzidza kuHarare chidzoka maholidays tichiuya. Ndo magariro atakaita pamusha. Musha uyu kuti unzi wavepo mai pavakasiyana nababa nekuti tiripo vana 5. Gidza ndiye mwana wekupedzisira. Mai vasiyana nababa vakanoroorwa nababa waGidza. Baba waGidza vaiva abusive. Saka mai kwakutenga musha kwekuti hiding place yangu kutiza kuna baba ava. Ndokuuya kwavakaita kudi kudomboshava vachibva vatakura inini Avisawira wamai akanganza uya achengeta akasiyiwa namai kuita chiro musha. saka paakasara asiyiwa kuzasara achitengeta akazosara achitengesa chodzi amai vanga vadzoka kuHarare vakugara navo vadzokera nababa pasina nguva vakabva baba naamai vakabva vashaya. Florence akatengesa nzvimbo ngani akatengesera vanhu 3. ati simba romutengesa angariwana kupi kunyitita angari Sahwira anganzi nokutengesa ndofunga kusavindirwa kwake so patakazofonerwa saka pakatengeswa naFlorence zvowayo kuti ndina vamwe vese vakabva 2 vakatouya vakabviswa nasisi namukoma naGidza vakatouya vakatobva. Saka vakasara vadi 1 vakazokumbira kati ndokumbira kuti mwana ari kunzi akandipa mari kuti nditenge musha. Ndo pakazoitwa agreement iyo ndimaiva imwe yese lendi takairikafu vangoripo chete ndeavo mai Masanza. Jini ndizvo. akakudza kuti munhu akanganza anofanira kusara ari pamba pambira pamusoro isusu pastand apa paive pastand pedu takatobvira kuya ane shoko ravataura iveyo yani Gilbert waiti ndiye anganzi ndiye anosara ari pamusha ava ndo matauriro avanoita pana ndida kubata question mark yavo ndinobvunza wamanda kupindura kwete kubvunza zvasina kubvunza shoko iro rinotaurwa nani irori nasekura vakatanga kutaura rini katanga kutaura tichokudai ndopavanotaura vachiti stendi payakatengwa nhambo yenzi irifanira kusara iri yaGilbert of which Gilbert pakauya pachitengeswa stendi namai vangu aivepo then iye ndobva asaina as a witness. Nebvunzo wangu ndikuti ore dai anga ari yemuridzi westand why aizosaina iye ari sawitness iye ari yemuridzi wechinhu nekuti amai vangu musi wakanyorwa agreement usiku amai vangu vakatouya vakantaura vakati ndazenge ndakunetsana naGidza mushure mekuti akuti ndinoda mari pastand akanzi namai vangu unogoda mari sei pastand iwe uchiziva stand ndeyangu baba handisi takangokura tichiuya pastand tichirima tichitouya namai vangu tichitoita taingoziva kuti pastand nebaamai vedu
mashoko vakangoti iye mukomana ari pari kugarapo tistakaya naye tikamisa ipapo kasi nhasi uno anotaura uyu anozimbararirapo asi anotaura padara achiti akabaiswa nababa wake. Baba wake ava vakatozofonerwa namai vangu achinzi mwana wako aita mukadzi kuno kasi inini handichakwanisa kugara naye. Ko zvakaitika during lockdown taitogara taigara naye zibarai ndobva aita mukadzi during lockdown. Zvanzi namai vangu kuti inini tichagara newe panapa wane mukadzi azvichaita sei hazvichaita. Inini ndakuti ndinokuisa kustand kudombosha ndokumisa kwatakamisa kustand. Tamisa kustand ndobva mai vangu vazoshaya mushure mekunge iye aitogarapo. Baba sekuru vangu ndobva vatoudzwa vanzi mwana wako ndamisa kupi dombosha vaenda unomuona. Kasi iye paanobvunzwa pamberi pedara anoti akaiswapo nababa wake. Ambaba iye ndiye arikugara. Uya arikugara parani. Uyu Arikugarapo ari ani. arikugara akangonzi awane sekubatsirikana pakuiswa paakaiyame tisaitogara naye kukura kwake kwese akachengetwa namai vangu ari mwana wake. ari mwana wasekuru vangu. Ndobva asvika pakuita mukadzi ndobva tati mai vangu ndobva kuti ndichakwanisa kugara newe chikosi taigara forum ndobva inini nauyu taitoshiya one room inini nauyu tinokomana nemunini ndobva tatoti iyo sinzi wane mukadzi hatichakwanisa kugara newe panapa ndokubvisa kwatakamita pakumba kwedu tichiuya tichimisa pastenda then amai vangu ndobva vasvika pakushaya mukomana achiri kugarapo. Isusu pakashaya amai vedu ndobva tatombomusiya aripo tichiti asinzi umwe wedu takaita sei takakura naye but mushure mekunge ndazonzwa mashoko ekuti pastand pakaita sei pakatengeswa ndopa ndakazosvika pastand ende zvoshuwa ndikusvika pastand ndikuona paine portion yaita sei yaitoratidza kuti pamba akakurwa kuratidza pane Shende yakura zvakadii. patakapedzera nemeje itora 90 by 100 Ndio patombasara pasina rugara. iri yese zvese namai masanza amai takazovachekera 200 square meters mai masanza So pana mai masanza is part of the pana mai masanza mari yoyo vakabhadhara kuna amai vedu mari ipavari kugara ipapo yakachiwana ikapewa amai vedu ainobuda ka1 million ndo vaikolekta mari yese vamwe vane hombo ndianani vanoziva nezveimba. tina sekuru vanova tezvara vemunin'ina wangu Gilbert wacho ndo vane umbo vakwanisa kusududza vamwe vanhu vairi vanga vatopinda pamuna Florence Lower. Right. Pamusoro edare. Right. Inini mazira anoita lendi ka ndichiudzwa inini ndakatoita zvikuudzwa chinzi lendi ndaiudzwa nemukwasha vangu kwaakaroora akantaura kuti lendi yedu pazasando patakakurira because pawakazorora nehazvadzi vamwe vasagara kuno kudombosha vakugara kuchitumwisa wachiti lendi yatakakurirapo namai vedu kuti wabva wandiratidza lendi yacho inini ndaitomungopatariswawo zvangu but pakazenge patengeswa saka inini pawakandudzwa vakatoti patengeswa saka ivo vaitosha kuti vanoita sei kuti varecover that land saka ndopawakazonowirirana ivo nasisi avo ivava asi Gilbert ndiakanga aripo ndiGilbert ichibva kune vanhu vakanga vatengeserwa naFlorence Chowa saka vakatengeserwa naSawira Florence vakatengeserwa vanhu vatatu saka pavakazondifonera ini vauya kuno kumukwasha wangu namai weuyu waiva kuti tsano isitine lendi yedu iri kuzasi ndiminoziva nezvekuno ndokubva saka tikumbirawo tsano tiende kupi ikoko tinotaura nevanhu titi kuti zvakafamba sei ndokubva ndavaperekedza inini takaenda tiri vatatu amai vevava naiye Gilbert wachona right ndauti tizosvika ipapo ndokubva taenda ikoko tasvika kuya takataura nevanhu vaivaka takateswa naFlorence nandirika tokati Florence angasiri murizvechi weland ivo zvesho vakabvuma vati takaudzwa nevanhu kuti Florence wakutengesera zviri hapasi pake pane vana vachazouya
paidzi pame gripe paidzi pane gripe ndaingotaura nezita rake ipapo saka patakaenda ndegiribheti wacho giribheti akati ndini giribheti wacho ndauya ndakura tuwe vakabva vabvuma havana kuzomira vakabvisa zvinhu zvavo vakatobvisa musha wakaenda pakasara hwana nedzimai masadza ndaivepo mai masadza kwakachekerwa kusvika kuzasi ndokuba ndawira mai masadza vakati ini ndakatenga kushandiwana ona ndakura ndinorwara saka toita sei ina mai masadza ndaivaziva ndovemarakumarefo kuchechi saka toita sei ndobva vati iwo ndikukumbirawo mungondisiyirawo zvinhu pandengo yangu ndokuba ndati ndenyi isisinani nanabheti ndokuba vati ano sinzamera kutaura nezvakanaka tangwatopesa chi mari vatopesa mai masadza tiri ipapo digiribheti naflorence mai mandula manje yafamiliamai vekuyu nelast born imba mauye giribheti ndokatopesa amai avo saka tabva ipapo kwasabhuku manje pamwechete naGilbert aya aitwa akamira sana vaivanga vakamira sana ava vakamirira vamwe vavo vachiti sevana vamai muzeland but umbowo zvokutaura izvozvo zviri papapo nokuti matransaction aitwa naFlorence neaitwa naGilbert vaita vakamirira vamwe vanhu right zvakadika papo kuti vazive kuti zita raFlorence rizopinda kwasabhuku tarikavha chinhu handiti Florence uchu mandolo amai vekuchu tarikavha chinhu tiri pamwe chete ndokuba ndati imi muchiwirirana naye lendi ndenyu chinji bhozi inoda kuteererwa lendi saka chitsvaga zita rekuita chi anoteerera lendi zita rinopinda mubhuku ndokubva wati wari tu giribheti naasisi wake ndowakawirirana vaisa Florence ndokupinda kwakaita chi zita rake Florence kubva 2014 kusvika ipapa waingoti isi daingozi vachiwirirana but dambudziko 2014 sabhuku akuziva kuti lendi ndeyaFlorence uyu ndiakazenda akuteerera kubva 2014 pakazofame uyu tikafamba tese tinofamba kugara rimwe chete saka mabhuku asabhuku ari kuti kubva 2014 Florence amai uyu ndomwedzi wezvino ndoaiteerera lendi vozi vakatowawirirana sefamily asi kanobada bvunza pakuti chinyorwa chacho chefamily chinotaura izvozvo ndechipi kuti Florence naGilbert zvese zvavaita pavaita vakamirira mhuri Alright, mubhuku hamuna kunyorwa kunzi Florence Mandula. Zita rasisi riri kuapira pamarisits. Nekuti uko pataenda kwachief murape takange tawirirana musi wekutanga chief akati isusu tichatanga chita samabhuku kwahead sorry tichange chita samabhuku nekuti mabhuku a1994 harina kuwanikwa. Bhuku racho rakanyorwa kunzi Lundi Mandula vanova amai harina kuwanikwa. Bhuku rekunzi rakazonyorwa kunzi Florence Mandula harina kuwanikwa. Saka musi wekupedzisira tazoenda ndopavakazoshandisa bepa iro rakatengeserwa stendi kuti ndopari papia zita rani raFlorence Mandula asi pamazita ese ari 2 hapana zita ririmo mubhuku. Then raLundi Mandula neraFlorence Mandula vakatarisa pamabhuku ava vanga vanawo hapana munhu angachiapia mubhuku. Saka marisiti ekutanga akazenga ana Florence Mandula mekunge vazorikavha land zvokuti havana security vakanzi potai muchibhadhara mukasabhadhara mutero munotorerwa chi musha. Mushure mekunge sisi vazorwara vashaya sabhuku nasekretary vachibva vazvisa zita remwana wahanzvadzi yangu kuti Simba Rashe Mandula ndiye ari kubhadhara chi mutero. Asi mabhuku ekunzi lendi nderaningi pamazita ese papa hapana mabhuku akawanikwa mazita ari maviri. Uyu pakuzobhadhara mutero kwakanga saka pamazita ekunzi lendi yatengeswa hapana bhuku rakawanikwa rine zita ramai vedu, hapana bhuku rakawanikwa rine zita rasisi. Mazita ari kuwanikwa ari pamarisits akatozonyorerwawo kumashure. Sisu pakashaya hanzvadzi yangu inini takaenda kumakosi edai enhaka yehanzvadzi vana vakanzinyoresa zvinhu zvamai venyu vakanyoresa zvikanzi nedare isusu semhuri tikati hatina chinhu chatuba nyoresai vachinyoresa zvinhu zvamai mabhizinesi avo nedzimba dzavo. Isusu tikati pane chihanzvadzi yedu hapana chatikubata sekuti tine nhau anditi havana kuburisa kana vani zita rokuti kudongosha kune uyu kana kune uyu
zvinhu zvamai vavo zvese vakasamutara hatina kana chatakatora kana chikana dzimba dzake dzese zviri mavari musha wamai vangu ndo wavada kumubata yamai vavo vanogona kubudisa beba iroro kuti vakaisere musha iwowo paestate yamai vavo vanawo mapepa avo zvese mudziyo isusu chakatozotuma mupeni kana ataure ngozi ini kana asingaziise saka tikuti paestate iyoyo ngaibude kazita remusha wamai kuti ronga kwamai musha wamai vangu inini ambuya vavo vana vakabuda mumaoko mamai vangu inini vana baba vakasiyana ukadedza baba uyu vapenyu havana chanoziva nezvemusha wamai vangu havakwanise kana kusvika kana chavanodaira vanoti yo mukadzi wakane mari yakaisera gore ripi vachipani hapana chaanoziva kana wani asi ndoshati makuna kana vada kunditira ndihapa ofunga dambudziko rimoripo nderekuti isusu semhuri takangotungamidza sisi kuti ndo munhu mukuru saka usingazoziva kuti sisi nevana mushure memai vafa ende varivo semunhu mukuru nekuti ndo first born kuchiteera inini nelast born yatikuti haripo zvese zvatinongoita mumusha mune munhu wamunoti ndiye mukuru tisingazoziva mashoka vanenge vachizotaura vachizoudza vana yamai anonzi dundi handi dundi ndo amai venyu vakagara panzvimba pamakore api kubva 1994 kusvika 2001 gore ravakashaya vaigara nani papo vaigara neni nagidza Gilbert pandataura kuti Gilbert aidzama chokukudza baba vanga vari kuharare ini ndinogara nababa kuharare mai kuti vaakwaye musha uyu vanga vasiyana nababa varoorwa nababa vagidza saka kuti vazoya kuno kuyanga iri hiding place nekuti baba vagidza vainziwo munhu anga ari abusive aivarova semanzirwo ataita saka ndokutamba kwatakaita nekuti ndandiri mudiki 10 years gidza anga ari 6 years patakasvika kuno kumusha achibva atsvakirwa panzvimbo chokugudza primary school titoni vavakidzani vatinotoziva vatakatokurawo navo saka ndisini ndopandiri kutsanangura kuti mukukura tadzokera kuharare baba varwara mai vakaviri vakadedzerwa naana tete kunzi murume arwara hana anodi anogezesa ndokudzoka kwakaita mai manje kuti tinenge takuti kudomboshava kuharare kudomboshava kuharare kusvikawo uyu akazozvarwa 2001 naiwe makomo akanyoresa estate yamai venyu mimi kwamasofa ekondiana muri vaviri zvakaitika panenge yakaitika before inda vamuchipindura mubvunzo wamunenge musina kubvunza mune shungu yekutaura chaizvani ngadara amuzonyatsonzwisisika kakutaura ndingenditaura pamakanyoresa estate yamai venyu mimi makanyoresa chini chii zvakaitika takanyoresa zvinhu zvese chakaita kuti tisakwanise kunyoresa stand takanyoresa dzimba 2 amai vangu vakasiya dzimba 2 nestand ndobva tanyoresa dzimba dzimba ndo dzatakakwanisa kunyoresa dzimba idzi pane 1 iri kustondridge poita 1 iri west tanyoresa dzimba idzi stand hataikwanisa kuinyoresa because pamba pasina paperwork yayo pastand then chakazotituma kuti tizoende tichizoenda kwamaster of high court ndiana sekuru wangu yekusondridge yanga nepaperwork zvese dzimba dzese dzanzi nepaperwork change isina paperwork it was stand saka makadii kunyoresa kuti piece of land ndomboshava takatoitaura nyaya but vanhu kukoti vakati hatigoni kuinyora because hapana kana stand number kana chi but what I know was kuti stand but master of high court kana zvinhu zvasvika pakadaro anokunyorera tsamba achiti ende netsamba yekuna mambo anokonfirma kuti land unayo here uye yakakura sei aina kutaurwa nezvaisendemazinanitaura urati kuti kudai panzi pakangamisika nekuti vanhu nemuchida kungozama kutaura muri kuziva zvamuda kuita rasaka indoshinyarara mumuita zvamuda kuita ukaenda kwamasofa eko vanokuti nyoresa zvese zvomuzive here iye ndiye anozokutsanangurira kuti tichinofamba so ichi chinofamba so ichi chinofamba so kana iri communal land ndiye anozokuudza kuti zvichidai munopiwa tsamba namambo inokonfirma kuti nzvimbo yako here uye yakakura sei handiti saka vanoramba sei kunyora
iwo muntu vakaramba sei kunyora uchiti hapana adresi zvakangofa kumusha pagara hakuna kana adresi usaka paina mambo usaka paina sapo masova iko anoziva kuti kuna mambo anoziva kuti kuna sapo saka hangarambi kunyorazvo takaisvitsa nyaya yekutaura chokwadi makaita sei takaisvitsa ikoko masova ikoti musi wacho iyo tobva watoti asi tenda tigone kuinyora because there is no any paperwork plus hapana address. Then after zvadaro chinhu chakazotituma kuti tinge tichienda kumaster of high court ana sekuru vedu vanga vakuturwisa vachitivinga kumabasa nekudzimba nokuda kwekuti vaida zvinhu zvazvibvunzwa nani saka dzokaika kwamaster of high court unoedzera stand iyo sorry pakanonzi zvangozama kuti ndiexplain yatidzokereka kumaster of high court unoederaka pamaproperties amai venyu kuzoti vanotodii makadii kuirejista kwamaster of high court because it's as good as ngezvinezvi kuti master of high court basa rake nderei ukubvunzaiwo master of high court kuchengetedza upfumi hwevakashaya anochengetedza and anodistributa estate yemufi saka ezvinezvi kana iwo wakuclaima estate yemufi usina kuinyoresa kwamaster of high court unenge wakudia hamuna kukuma makaclosa here kana pachiri open kwamaster of high court still open saka uri kuinyoresa kwamaster of high court ani vakataura rute kuti master ngaadeclare maproperties ngaadeclare deceased estate oswa uriwo this is deceased estate saka the claim yamunokwanisa kuita is claiming through master of high court sezvo makaita pane mamwe ndozvandandatsanangura kuti takatoisvitsa usandidzorere pandabva ngati dai wakazvitaura pamaster of high court kana vaine mubvunzo vaitsvaga nzira dziri pamutemo dzekuti vapindure yakunyorera tsamba yekutenda naye mamambo mambo konfema kuti panapa ndipane apa yopiwa tsamba namambo inokonfema kuti ndipako master of high court ukagamuchira nekuti pakuzikanwa kuti pari anda sabhuku nhingi pakamukura zvakadai mambo anyora adini master of high court ukagamuchira because pari zvino estate yatiri kurwira pakati pedu kuti mese munobva hapana mudzi wayo saka it's as good as irendi iyoyeyo mese ndokuti ibvai irendi yamambo because pakati penyu mese munobva hapana mudzi wenzvimbo iyoyo ende hapana akaiclaima akanokwanisa kuirwira kuti ndeyambo uko zvinonzwisisa kuti kana tiri muvhu redu remunomusha munomu rinogamuchidzana richiteera mhuri tozvinzwisisa izvozvo but kana matadza kupuruvha kuti panapa ndepedu nezvikonzero zvinoti mambo ndine simba rokukudzinga ino hanapatora nekuti mimi hamusi kukwanisa kundipa umbowo hwokuti ndepenyu because nyaya yenyu yakapinda mudare ndobva yatongwa rendi ndobva yanzi ndeyaflorence ndiri ini yakatongwa nyaya yakatongwa kwamurape yakatongwa rini ukubatsirana chaizvo imi makadeclare estate rini takadeclare estate around 2024 saka wakapiwa 26 October wakadi kuregister as part of the estate yaflorence hatinambofungira kuti ichaita issue nyaya yelendi kunopachowa taingofungira kuti vanongoziva kuti ndeyedu hapana zita rako ka iwo unoiclaima sei pasina zita rako iwo judgment yakapiwa navamurapa inotaura zvokuma wako ukai yakataura zvaflorence saka iwe inozouya kwauri iwewe tuzoti ndepano zvakaitika ndezvekuti vakazotarisa mabhuku avo anonzi ava ndiani kwahetu vakazotarisa mabhuku avo ndobva vati because pakuti nyaya yedu izotongwa vakati ana sekuru vedu vaiti stand iri muzita mamai vavo anova Londi Mandula isusu tichiti stand iri muzita maFlorence Mandula
naye Gerald, besides mimi mese muri panapa, pane mumwe munhu ichikura nehupohwo zvakaitika apa wandatonga kutaura naye. Hongu anowanika. Ndindanana. Ndibhiridha wedu akavaka musha wamai. Ari kupi bhiridha? Uyu izvi zvakabatikana ari pabasa pake. Asi anowanika. Nzongo wati ari kupi? Muvakidzani. Ari muno muvillage kwedu masvosvo. Muvakidzani ndirarini. Ndara mutanga kwa sezi. Yakatovaka musha. Yakapemba yamai. Ndiyani kuti mataza builder ari neighbor. No, mai walipo kuningira wamama asi kuti ningira wamama wakusouth africa kuita tete kuridema vari kuchiweshi vanohanzvadzi yababa vaiziva mafambisiro azvo zvakaita sekretary wedu kwatinoteerera hanzvadzi yababa secretary tendai mishi batani zvo ngotangiro ndo sabu tangari tendai mishi wadana musi wokumberi kutangiro wokumberi simatizira ndite koroma kumunera nomwanozana Amai masanzo ari ipapo. Iwe Gerald, ava tete ava vanogona kuwanikwa here zvarina? Tete ava nabhiruda uyu nasekretary nasubscribe. Mukandifa zuva ndikabuda panze apa ndogona kuchaya nari kuti pamusvondo ramangwana vanogona pamuseredari uyu ngomana akatoti threatina mukomana achitoti ndaunza masamonzi kushati masamonzi akabva kunana achitanga musahwani maodhisi ari machimumira ndichara tipedzapa nombo ndotimesa apa muya ndekwedu ndekwedu handiti saka pawada uyu wana umbo wagara vari kutani atimboenda Zvinomira zvakaitaka mesa hamuna umbo unonyatsokutsema masahwira amai owen baba owen vanogara ipi next year iwewe Gerald kuti tipedze nyaya ika simuzadarira mamburu yepamusha penyu mounganidza vanhu vese tokurukura nyaya totiripa kutenda chakanaka ofisi inokudzai kusizai kusimuzadani muronga zuva dare rosimuka roya pamusha penyu mounza mawitness enyu ese iwaunza mawitness ako panzvimbo pachipapo takatarisa nzvimbo yacho nyaya yotongwa ipapo takatarisa nzvimbo mawitnesses ese ari pepa pari zvino mese nezvenyaya iyi yadai munonyarara kusvikira dare rauya pamusha tanzwa umbowo kubva kune vamwe vasiri inini kuti pari zvino mese nekungorongedzerana nekurisana asi ane umbowo chaiwo hwakanyorwa pasi hunobatika pari kunetsa nokuti matongero akaita vamurapa apa vakashandisa umbowo huripo ini ndakuda kuti ngatienderere mberi mochitsvaga mawitness acho pamusha penyu toya pamusha pacho saka rongai saizvozvo rongai neofisi muronga nguva yakafanira maronga neofisi dare rosimuka roya pamusha penyu tokurukura asi kana takurukura ipapo ndopekupedzisira tsvagai vanhu vane umbowo hwese hunogutsa dare ipapo nyaya inozvitonga yega haidi kutongwa nemashoko anobva mukanwa memumwe munhu mimi neumbowo hwenyu ndini vatongi venyaya saka gadzirai shungu yedu neumbowo hunogutsa dare richauya zvakanaka